Mhondoro Tasvu wauya wauya mudzimu unoyera Mhondoro Tasvu ndimi matitura kamutoro norema kunyange mhepo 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 dzedzinza dzinza munodzipedza muna chamunotadza muri svikiro guru wedu tateguru pamasvika vasina kusimba vanotisa nari nyamasvisva we tinotemba nemi sekuru ndimi matisunungura saka yavaremera tsvimbo iyo yavaremera tsvimbo yasekuru nechiremerera saka yavaremera tsvimbo iyo yavaremera tsvimbo yasekuru nechiremerera Aya awa ndokutanga. Ndokutanga. Eh. Ko wechi2 ndowakauraya South Africa. Eh. eh? Ayo uyu ndokutanga. Wechi2 wechi wechi wechi2 ndi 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 akashaya Mwana wako ashaya South Africa. Ndokuwanza nhoroondo chii? Wakundiona sekuru zombo kako. Uyu ndikumbidza zvake mahara. Ndatoba mota zvanotora zvinhu zvavo. Mukomana uyu arapo. Uyu amwana yakusimuka. Ndo mwana wacho mukomana nemusikana umwe wacho ndiati zari kupenga anowana tu akupenga amba mukadzi wake akafa nokupenga uyu akabata mushonga ega iwe chimbotaura mushonga bhozi ndikamba chienda mberi tanga ndikuzonyepa mushonga wakaitora kupi iwe chimbotaura kuti ah, mushonga ndakautora kune kune imwe munhu iko kumamaino achiti mushonga uyu ndokudzivirira kuti chi varoyi vasapinde mumba saka mushonga uyu unofunga pamwe wakapanduka ah, unofunga aiwa mushonga uyu wakapanduka wakuita chinhu ndewani mushonga wangu ini wapanduka ukaita chii nyoka wakukuwadza vana wakupengesa vana wakupengesa vana one two vana wakupenga vandika eh. Plus uyu woku South Africa ndawakapa mambo izvo so ndikada kukudzaika zvinorwadza zvinoshungurudza gwara chere mwana wacho asi tomboriziva kuti South Africa kuti rakavigwa kupi vese kana pawa vana vavo vasuza kuti mwana chakavigwa kupi kunyepera iri mhepo yake yakatumidzira mwana apondwe right zvazvakazoita manje pagirazi reramuti aiva natopinda girazi akapinda pagirazi mwana akatobva amuinga usiku chii chakaitika akafa mwana pakandinga usiku ndamuka na 5 o'clock pamagumbezi andanga ndakarara ndaona kuti tu pagumbezi pai ndikati ah, ko chii chikuti iwo pagumbezi ndikuona pagumbezi apai pakabuda ruoko pabuda ruoko ranga richidai ndikuona pakuzobuda gumbo kuvhara rakudai inini manje ndikati ah, kunoike ndikabata ipapa pamwe inini ndogona kufa yaita fanike chi yaita fanike ichidai so akuchakufa ndiye so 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 eh, so yobva yadii yobva yadisappear yobva yaenda ndikati ini mandobva ndagaya ndikati ah, mwana wangu wakapondwa kusouth africa kawo amuka kamapfupa aya maona eh. Right, iwe wakatora mushonga uyo wakodza kuti chii nen'anga? N'anga iyi yakandiudza kuti chii mushonga uyu unonoisa pamba. Unoisa pamba. Pachi eh, wakapiwa uri pai. Wangu wangu uri mu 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 ati ka eh, kanyanga kanyanga ndobva ndaisa padhoo ati kuitira kuti chi vanhu vakaipa vaye vasapinde chi mumba mako taura zvakaitwa chazo chazo kuti ndobva ndaisa padhoo wakacherera pai ndakacherera ndakacherera kunze kwechiwanze hana kupinza ndakacherera kunze kwechiwanze ndacherera kunze kwechiwanze kuno obva andipa mhiko akati hamufaniri kudii kukadza nemoto nokuti or mupare moto kune vamwe muchipinza chi mumba eh, asi adzimai ana aona kwauza saka toti wakaita zvakanaka here kana wakaita zvakaipa ndakaita zvakaipa zvavanyazaireva zvinoshamisa zvinoshungurudza nai vana vakavabereka vana mamuri 5 5 ndobva kwafa 1 kwasara 4 4 2 ndovanenge vasvinu 2 ava kutopenga aupenga vakatomboya panapa mukomana nzi akatanga kuenda akati pana funga makamona anga asvika zvimachira so akatouruka. Ndisanda mfunga akaya ndisipo. Nai. Nezuva chomwe wacho ndakatomuona. Nezuro anga aripo. Kuseni kure kwanga aripo. Hameno kuti azofamba sei. Anika. Saka chinonzi uroyi chakaipa. Chiri chakaoma. Iwe uri muroyi kana usi muroyi? Ndiri muroyi. Ah, saka pakuti ndawa vana ka vana ndakauraya. Kunyepa usi muroyi kunyepa. Ah kuninyepera. Uri muroyi here? Ndiri muroyi. Ko vana ka dai ndanga ndisiri muroyi kadii vana vana vangu avasingapengi ava. Right. Iwe kana uchi eh, uri muroyi. Sei iwe makayanza maprofita ukatanga kufamba uchienda kutsvaga zvekugwarisa vana uri wokouroya. Ndaona kuti zvanetsa zvinhu izvi. Ona. Ndo zvatoreva zvezva kunzi kufunduka chati kwatara iwe nekaturike. Uyu katurike atore nako. Aitoziva kuti shuwa ini ndakabata mushonga iyi. Vana vakumbofosi kana kuti aichakurwa kana kuti kukwadziwa nevana akasikabude pachena kuti no zvambokutsvaga izvi. Ini ndini ndakaita sei? Azona. Aiti ndakabata. Pakati aya maprofita. Iwe unoona maprofita here? Eh? Uyo anakumba. Iwe kudhavha. Wakabereka iwe unobereka wako. Wakabereka kusiza mai. Kumiri kuchi? Siza mai wakabereka waka. Uko wasikatombokuziva. Asi uku pakauya pa glass dzimba dzouku kaona kudziona. Unoona nyaya iripo? Avana uku anomubereka uku. Uyu ndanga ari muchechi. But uyu kutambura kwakaita mai vake akavaona. Vachipenga vachimwa mapiritsi vachiita sei? Asi baba vari kukonza baba vari zii zvavo. Vakasitenda zvavo vari zii. Vana vaidya majari nachingwa. Ende mushonga wemushandira ka. Iwe vana vako epana enda asina kumwa chikoro. Aiwa hakuna. Eh. Hakuna. Kunama Vaipfeka, vaipfeka zvechikoro zvese mushe mushe. Vese vana vangu vapedza form 4. Hapana asina kudzidza. Mari waiibata. Mari ndanga ndichiibata. Azona. Saka apa zvino manje watasura na atasu, atasu hatarise face. Ngaende kagerewa. Reva inocheka maiwe. Reva inocheka baba. Inini ndo zvandoita. Vanhu vanoita sekuti asi vanochidzira vanhu. Ameno, ndokuchidzira mudairo roi. Ne ndokuchidzira. Aiwa kwete. Kwete. Ndikuchidzira. Asi umuchidzira. Kana chidzira iwe, tikwana kuti tasu gogo kwakuninyepera. Tukaka. Kana chikuchidzira. Aiwa mutaura chokwadi. Woziyana wako muroyi azvindatiza. Wozonzi aiwa ndaramba kuuya. Aiwa musacheme kana ndaramba kuuya. Awana asina apfeka itemura. Ndakashaya yangu yakadayo. Right. Tichitoseka so tichitobata. Tichiseka tichifara so chitose. Tikutoenda nebhora. Varoyi vachitosarenda. Andrea. Varoyi vatose. Tinotasura zvo so. Handizvo. Right. Uyu uyu ndokoni kagerewa achipedza kugerewa ndokupai mota. Makutoburuka kuZanado. Kusiya mai. Makutonotora zvinhu zvenyu muchienda papi? Tizvitashure. Handizvo nai? Right. Fambai naye. Tafumanisa. Mbumba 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 ndinafamba kuti ndidzinge kuti kabanga izi zinthu izi zingandithandize pa ntchito. Uri murudzii boy? Uri murudzii? Tine Blantyre. Unogara kupi? Unogara kupi? Kupera ine ndaberekewa muno asi makolo ndi akumalawi. Kumalawi, kumalawi paponi. Paponi kumalawi. Kukasungu. Kasungu. Eh. Okay. Apa kugara kwamudaita mudai matana. Eh, pakugara kwamakaita kukama wenyu wakamira sei? Panapa ndina ndina vana vanga nevana vanga mku awa uyo uyu ari uku ni musikana musikana uyu mwana wanga mukomana uyu mwana wanga uyu mwana wanga. Iwe zina rako ndiwa. Iwe zita rako unonzani? Ine ndine Robert. Robert Piri. Eh, Robert Piri. Eh. Wakazosiyana na Tafuma. Ndiwo brand aya Robert. Okay. So, unabereka vana vangani? Vana vendinawo ni 5. 5. Eh. Kumkazi ari kuona. Mkazi anafa. Ana. Amai ari kupi? Imi vana amai venyu vari kupi? Vakafa last year but one. Eh, iwe musikana unogara kupi? Indogara kuSouth Africa ndokwandogara. Ndokwakaroorerwa. Eh, ndakaroorwa zvangu kuMasvingo asi taigara kuSouth Africa ndokwandakabva izvinozvi. Chii chaitika kuti musumuke kuSouth Africa muye kuZimbabwe? Ah, upenyu hwacho hwanga usina kumbomira zvakanaka nokuti ii hanzvadzi dzangu idzi uyu wandinaye panapo uyu atova nenguva achirwara makore kubva zvaakangotanga kushanda kuti akutanga kushanda ndopakabva atanga kurwara achiita zvokurasika njere Iwe simudza musoro. kusvika ezvinozvi patova nemakore akawandisa Moses Piri. kana Moses Piri. Yeah. Chii chinoitika kwauri? Ndomboita kudzungaira brain, tanga kupenga, ndotanga kudzungaira ndichienda ndozoona chadzimira. Ndoshamisika kuti kwandinge ndabudira ndekupi ndoona road chaiyo chaiyo ndoramba ndichifamba neroad. Kazhinji kacho ndotanga ndadzungaidzisiwa ndorasika imba ndobudira kumwe kuno kune totongoti ndoona ndatongoona zvinenge zvisiri izvo zvisiri izvo. Apa unogeza rewo. Eh. Saka unopenga? Eh. Unoziva sei kuti unopenga? Ah, zvinhu zvacho zvinochiita zvisiri normal. Une mukadzi? Ah, mukadzi handina. Une makore mangani? Ndine 36. Eh? 36. Une vana vangani? Handisati ndane mwana. Wakamboroораwo? Ah, vakadzi vanenge vachingondiramba. Taura wasimudza musoro. Havanombobvira vamboita vakadzi vese newandakasiira inini. Inini ndine 41 ezvinozvi. Wandakasiira dai ari mupenyu dai pamwe akutoda kutenawo 30. Naiwe Robert. Anobvira amboroora nemukadzi. Apiri. Sekuru. Iwe Robert Piri. Ona zvikuita vana izvi. Uyo aseka kupenga pano umwe ari kupi? Ari kupenga umwe akasara Abraham Piri akatiza. Mukomana. Eh, mukomana anosiyirwa naiyeyi vakangotevedzana. Wakatiza vega ndakupenga vari two. Eh. Mushe wese wakutopenga. Uyo pamwe ndemunhu kwaye. Iwe usati wambonzwa uchirima rima. Usatombonzwa here kuvhiringidzira? Ndinonzwa mbobatwa nekadzungu but kanongoita zvenguva diki diki kubva kapera. Unonzani? Tinashe Piri. Uyo ndiani wako ari padhuze newe? Ava ndibaba vangu ava. Kumurove kasi ndakukupengesa. Ah, zvinondiremera. Ivo vegani vanotaura kuti ndakabata mwana wangu asi ndoda kuti ndibatsirwewo kuti Hausati wambovarova here? handisati. Right, Piri. Takuda kutaura newe Robert manje. Kese kawakaita kese kawakabata nai. Eh. Pasiri kukumanikidza ini handimanikidze vanhu. Ndizvozvo. Kwawakabata mushonga n'anga yacho kwese utaure wega. Nekuzotanga kutambudzika kuita vana. Nemukadzi wako wakauraya utaura wakamuuraya sei? Ndizvo ka? Eh. Asi toda kunzvengana. Ndizvozvo. Right. Chitaura tinzwe pamusoro izita rangu ndonzi Nhengi ndobva kwakati musha masabhuku Nhengi. So inini nyaya ndaika pana panyaya yekuti ndoda kuti ndisiye zvinhu zvangu kana kuti hauchazviona kana kuzviona so utaure ba. Pamusoro ini ndaisenza kuVanad mine. Zita. Pandaisenza kuVanad. Eh, apiri zita ini ani? Ini Ningi zita. Ini ndaisenza kuVanad mine. Ah. Inini Robert Piri. Taura vanhu vakuzive. Inini Robert Phiri. Ndobva kwakati kwasabhuku ningi. Hakusi kwasabhuku kumamai. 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 Kwazvakaitikira, zvakaitikira ndiri kuVanati. Pamai. Kumai. Ehe, tichisenza pamai. Obva abwerako winangoso munthu ari kuti ah, iweyo mfana iwe, pano pano panalema. Mfana ufana kutsigira. Ndikati oh, kutsigira ah, ukaleka kutsigira pano pa mfana uyenda. Ine ndikati ah, oh, maniita bwanji. Kutsigira nachani? Atini mankhwala. Okay, namshonga. Ya, ni mshonga. Nda iweyo ukaleka kutsigira mfana ka pano pala akulu pano. Ya, dhinga dhinga iweyo kuti utsigire. Shuwa ineyo nafamba nakadhinga mankhwala. Taura Shona. Taura neShona inonyatsonzwiwa nevanhu vese. Ini ndakanotsvaga mushonga. Achitanga tanga pawatangira kutaura kutaura nenyanja yaiva, vamwe vanhu havanzwi nyanja, vanonzwa Shona. Saka chitanga kutaura uchitaura neShona kubva pawatangira paipa. Ini ndini Robert Phiri. Ndaishanda kuVanad Mine. Pandaishanda kuVanad Mine ndakaonana nechi nemadhara madhara eikoko. Vakandiudza kuti "Ah, mfana wapinda panapa ka panapa panoda kushinga ya kana usina kushinga mfana ka ah, panapa unoenda panapa." Ndikati ndoita sei akuru akuru? Akati aiwa, togona kukuudza iye mudhara iye anoziva kutsigira. Ndikati oh, alright, anonzi nhingi? Ati anonzi wakati. Anonzani? Ah, zita racho nakanganwa mazuva ano, iye mudhara wacho iye. Ari amupenyu kana? Aiwa, akatofa, akafa. Ndobva ndaenda ikoko, akasvika akandigadzirira gadzirira, akati uri kuona Akuchaja mari? Takoshiwa itangati 26 kudhara kare kare. Mari? 26. 26. Dzesimbi dzedzi. Two cents. Kudhara. 2 cents. 26 dzakudhara. 26. Zaraundi. Ndochiichocho. Mapeni dzine chigwanza pakati idzi. Ehe, dzechigwanza pakati, asi panga pane imweni yanzi 26. Ehe. 20 muno mumazuva ano anonzi 25 cents. Ehe, ndoiyoyo manje yandakamupa, obva agadzira, obva aisa munyanga make kanyanga kembudzi kaya, obva aisa mushonga imomuye, akati iwe ukafika usangenese munyumba, usaise mumba, isa panze apo, uchera panze woisa ipapo. Nyanga yeucherere pasi. Eh, ucherere pasi. Oh. Mhiko yacho, akakuti mhiko yacho ndechi? Ndobva ndachera pasi, ati mhiko yacho manje iwewe haufanire moto moto ubude kunze. Ehe, uri kuti unopara moto uku upinza mumba, ndo yanga iri mhiko yake. Wamwe nemukadzi wako apa? Ipapo mai ndine mukadzi manje. Asati afa? Asati afa. Ari bho bho. Vana vari bho, hapana kupenga? Aiwa, ipapo ndanga ndine three vana vachiri vadiki. Ehe. Ha, vanga vari vadiki diki vana, hapana anga achidzidza ipapo. Mukuru ndoupi? Ehe, mukuru Musikana? Musikana. Aitedzera noupi? Ehe, angatokura umbijana. Aitedzera noupi? Ehe. Aitedzerwa neuyo kuSouth uyu, mukomana wekuSouth akashaikawo. Akafa futi ko? Akafa ikoko, asi Akapondewa? Akapondewa, asi mapfupa ake ndakaarota kunoka. Kupi? Wapinda pagirazi pawakaona? Pandakangopinda pagirazi usiku wacho, ndobva pauya spirit spirit, ruoko iri ranga rakundiguma, ine ndakutya, robva rangouya futi negumo iri rakadai rakadai rakadai, robva raenda. Ine ah, mwana wangu chi mwana wekuSouth kawo wamuka kawo, inobva zviri mumoyo. Ndobva ndangogara uzivi. Right, chakazoita kuti ndokapa mhepo mwana kuti apondewe ka chitofera? Iwe ukapa mhepo mwana kusati atoti apondewe, ndizvo here? Tiri kuwirirana here? Ndokakonzesa mwana kuti apondwe? Ko mukadzi wako uchicha wakaita kuti afa, wamuuraya sei? Mukadzi wangu uyu. Akaurura mhiko, akaita sei? Taura ti. Mukadzi ndakagara naye, ndakagara naye imomo muVanadi mandaigara, ndakagara naye zvakanaka. Kabanga kazokanganisawo mhiko, mhiko pamwe kaburisawo moto ini singazvizive. Uri kuti akapara moto, uri kuti akadii, obva apenga. Apenga, apenga kudaro, indobva panga pane mota dzekambani. Ndobva ndamutora nemota yekambani kunomusiya kuvabereki vake. Ndamusiya kuvabereki vake, vabereki vake obva afamba famba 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 obva aita zvakanaka. Obva apinda chechi. Pakapinda chechi, aobva asimba. Chechi haana kusiya kubva ipapo. Achingoenda kuchechi. Ndobva ndagara ipapo, ndogara ipapo, ndobva ndabuda basa. Ndamabasa kudhara anga asinganetse. Ndabudapo ndobva nda Iwe makore mangani? 50 67. Ndabva ipapo ndobva ndapinda Sizamine. Sizamine ndoma ndakashanda zvakanaka, ndichishanda zvakanaka. Vana vangu ava vana vangu vese ava hapana kaperera panzira, vese vakapedza maform 4 pasiza zvakanaka naka. Ya vapedza mabasa. Mishonga waishanda? Ehe, ndaishanda. Mishonga wakapiwa satoti waishanda. Mushonga wakapiwa waikugonera basa rako? Pabasa chete aiwa ndaidiwa uno nevarungu. Haiwa pabasa chete ndaidiwa nevarungu, akuna kakuna zvekutamba zii. Ndichihora mari shuwa. Ichi ndichitenga. Ndichizaza property mumba. Vana vachienda kuchikoro. Vana vachienda kuchikoro. Ya, hapana mwana aienda kuti ati oro kuti porridge kuseni. Tea. Ine majarina apo kuenda kuchikoro majarina nekabhodhoro ketii zvakanaka naka. Ya. Vapedza. Iwe murapa choto basa rei? Mukomana. Iwe mukomana unoshanda basa rei? Ndinomaina. Unomaina? Chii chakuburitsa kumaina? Ah, ndati nemaina yedu yatakavhura manje apa. Yanga kubuditsa mari but pakazoita kakunetsana. Isusu taiva takadzika maini takabva tazongosuduruka pamaini tobva tasiira vachona varipo izvezvi vari kushanda vakadaro. Saka ndakutoshandawo ndiri kune mamwe mamainzi isiri maini yandandakavhurawo ndichitongoshandawo ndakadaro. Iwe ndokatoivhura? Iyi maini yange yakadzikwa ikabva yasiwa yakadaro takabva tazotsvagwa 444 vanhu ndatidzike maini takadzika maini takabata bhandi tinenge tiri varungu tabva tadzika tobva tabata bhandi mari yobva yatanga kubuda tobva tatanga kunetsana kuti hamusisiri varungu mamafixa chichi vobva tanonetsana zvakadaro isu tati tiri vashoma vamwe inyaya yekuti vanga vakawanda tobva tasiyana nekuda kwekuti tozosvikira pakukuvadzana tobva tasuduruka takadaro asi ndagara hangu ndokwandinowanoshandira kumamainzi. Right, madhara iwe Piri, Robert. Apa iwe mushonga wana wana mukadzi adapenga akasvika kufa. Apa vana vakupenga futi, apa vana wana toa kupenga. Ukufungei nemushonga yako? Ndiye saka maona ko ndafika ndiye saka ndasvika kuno ndaziva kuti hapana kumwe nini kungandiponese. Aya iwe usakaronga kuya kuno. Ufungei nemishonga yako? Iwe Mishonga. Iwe ndokaronga kuya kuno here? Inini inini Iwe ndokaronga kuya kuno here? Hanzi iwe ndiwakaronga Iwe akaronga kuya kuno here? Mwana wangu musikana. Iwe chii chakadika kuti uye kuno? Hai ndaingoteerera mavhidhiyo yenyu ndichingomaonawo ndiri kuSouth Africa ndikati ah, mavhidhiyo aya nehanzvadzi dzangu nguva yareba uyu yaakashaika kuno kuSouth Taurisa Africa. muzukuru vanhu vanatse kunzwa zvauri kutaura. Uyu hanzvadzi yangu Hanzi nasekuru chii chakapa kuti ugone kusvika kuno kuuya kuno kuZimbabwe kumatare kuti ubatsirwe? Ndaiona mavideos asekuru saka zvavaiita zvacho pamavideos ndakatoona kuti dambudziko riri mufamily medu tikaenda takauya kunoku rinogona kupera nokuti chakanyanya kundibata ndakanyanya kurwadziwa kuti hanzvadzi yangu yakaita 2 years yashaika ini ndisingazive chingoti munhu mupenyu ndakatoita zvekutozotsvaga pamafacebook ndichibvunza ndopandakazoudzwa kuti munhu wamuri kutsvaga iyeye akaita sei akafa vakapondwa vari 2 saka ndanyanya kushungurudzika ndikati aregai nditsvage mari pacho pandaiti nditsvage mari yekuti ndiuise kunoku ndobirwa mari yacho mafoni achibiwa ndichibirwa mari ichitadza kana kubatika saka zvakasvika pakundinetsa pandakazongowanawo basa ndikashanda ndakuti kumurungu wacho ndipe mari ndakuda kuenda kumba yakanetsa futi yakabudira futi kukoti kuti mari iyoyo yekuti ndiuye kunoku saka pandakangouya kunoku pandakasvika kunoku musi wa 6 mwedzi unowo ndikati ah inini Pandatogara apa ndakatoudza hanzvadzi yangu ndikati ini mari yandinayo shoma iyi ndotongonosvika kuna sekuru chete handimboregedza kusvika tigone kubatsirwa tichiona zvinoitika. Wakaudza madhara akati sei? Pandakatanga kuvaudza ndakavafonera vakandiudza nyaya yefertilizer vakati inini ndoda kumirira fertilizer yangu because ndakafona kuti mande handei kwasekuru vandomirira fertilizer mande chipiri kana chitatu pamwe ndopanogona kubuda fertilizer kana yabuda tozodii tozoenda saka pandakaudza hanzvadzi yangu mudiki akati aiwa izvozvo hazvisi izvo ini ndakavaudza ini ndikutoti touya izvezvi vanodi vanotouya saka ndiye akatozotaura navo vakatonzi toda kuti mukwire bhazi tisangane tiende kuharare ndokuya kwatakaita pano Kweyo baba kumashure kwese vaimbotaura nhau yekubata mushonga. Ah, vaingoti kana vakabatwa kumaprofita zvimwe zvinhu vairamba ipapa zvimwe zvinhu vaibvuma saka tisingazivi Ivo ndovaiziva chokwadi chavo nokuti mai vangu inini vakarwara vakatotizvara tiri vachirwara because vakarwara kubva zvavatanga kuita nhumbu yangu 1983 kusvika pavakazonzi vasiye mapiritsi because vairarama upenyu hwekunotora mapiritsi kuParirenyatwa vaibuda yenzi skin disease yavainotora mapiritsi each and every month kuParirenyatwa. Ndakatokura ndichitovaona vachitonotora mapiritsi kuParirenyatwa vachitotaura nyaya yekupenga kuti vakatombopenga asi vaitotaura mai vachiti zvinhu zvinondipengesa zviri kumba kwababa vako ndozvinondipengesa handipengeswe nezvekumusha kwedu vaitotaura saizvozvo vachitaura saka apa pavakazofawa apa ini ndandiri kuno kwangu ndaenda kusouth africa vakangorwara nguva diki diki ndakazongovaona vachokawo mutsipa vakatofira mumaoko angu kuchipatara. Iwe mdara pakatora mushonga wako Robert wakaudza here mukadzi ndayana mushonga? Handina. Ndayai. Handina. Wakaregerei? Ndakugara ndakangodaro. Aiwa. Ndakagara zii. Hanzi chikonzero. Eh, makagara makadaro ndizvo. Ndaiti apa ndikamuudza mudzimai uyu anozofukura katari akarasa. Saka kupenga kuita vana kuchavasunungura here? Ona uyo mukomana. Ndiye ndiye saka sekuru ndauya kuno kuti chi ndaona dambudziko racho ranyanya. Asi apa toti akuzvikonzeresa ndiyani? Ndini. Ah, Robert ina nabvuno naingwero. Saka imi pamakapiwa mushonga nevakakupa ya havana kukuudza here kuti pamberi apo zvinozonetsa zvakadai so? Aiwa akati zvinofamba zvakanaka. Handiti. Pandakati ndivaendera ati vafa. Eh. Wobaba nematambudziko waoda kudzokera ukanzi vafa. Eh. Alright, vana vari kuti maimbobatwa kumapostori zvimwe mobvuma zvimwe moramba. Maizvirambirei? Kumapostori ndakamboenda kumwe akati aiwa mhepo dzekumusha kwenyu chii chii obva ita obva andipa mabhodhoro chii chii muchidai muchidai hamwe muchigeza muchidii muchidii asi hapana Aiwa, zvirombo ndati Eh. vana vari kuti maibatwa kumapostori muchiramba. Mairambirei? Eh, eh, ndaibatwa. Eh, mairambirei ivo vana vachirwara? Nhasi makuti aiwa ndosaka ndati ndiuye kuno. Ngatimbodzokerai kumashure. Maimborambirei pamaibatwa? Ndaiti pamwe hazvisirizvo. Hausi mushonga iwo wandakatora pamwe kurwara kwavo. Alright. Ndozvandaiti. Imaona vana vari kurwara nechirwere chiri kutaurwa ichi. Sababa vemhuri, muri mega musina vana venyu. Makambonozvitsvaga? Handinombozvitsvaga. Kuna kuti maizviziva? Eh, ndaizviziva. Ah, sekuru sasita vangu ari kungobvumawo. Sadaro but hatidi. Kumba ndekupi? Kumasasa. Kumba ndekupi? Kumasasa. Masasa kupi? Toti Masasa concession. Mutarashanga. Mutarashanga. Area yeMutarashanga iyi. Tikasvika paNyabhira ndopatinokona so. Taku Unosvika kuMutorashanga? Hatisvika kuMutorashanga kuno kwacho kuno tikasvika paBlack Fob kana makambonzwa kuti Black Fob, Black Fob. Padhuze nepaBlack Fob. Pa pa Munosvika Mapinga? Mapinga inenge iri uko, isu tiri uko. Tikasvika paMapinga Mune road ipi muchibva kuno kuHarare? Toenda neroad yeconcession yandii. Toti pamazowe, toti concession. Tozotena patsatsi. Tsatsi road. Tatena patsatsi road. Patsatsi apo, makutoda muda kuenda Mutorashanga. Tozoenda Sizamine. Tozoita Sizamine. Alright, motena munanga Sizamine. Asi Inini pakufamba kwandakaita ndinavo inini pamashure apa ndamboita mari ndatsvaga mapostori andakatsvaga mublendiwo taenda iko kwategara kusiza maini zvainzi zvinhu zviri pamba ndopawanga wakacherera nyanga yavo paitwa choto kudaro zvazvazonzi aa zvinhu hazvisi panapa zviri kuvanadi inini kuvanadi ikoko ndandisati ndaberekwa zvangu ndokuonga vachitaura kuonga waimboshandira kumamainzi wabva wabvuma wanditsanangurira kuti a zvinhu zviri kuvanadi ndandabvisa futi imwe mari toti ndekoko kuvanadi ikoko kumutorashanga ikoko patasvika kozi vaiti imba yavakatanga kucherera vapiwa mushonga wavo ivava e, vakazobuda vachienda futi pane imwe imba vabva vafukunura mushonga wavo bva wauisa futi chi pane imwe imba yavakazogara yechi2 asi pavakazobuda ikoko vachiuya kukusiza maini havanazokwanisa futi kuufukunura mushonga uyu uya kuti vachiuya nawo futi kune imwe imba uku kusiza maini wabva wosiya uri ipapo yakambani yaiti iwewe tiri kuchinja kuenda kwakati roli inenge yakatomira parodi singazozoti chokwadi kwakungoisira futi motikari muyomo Alright, saka chitiudzai zvekutaura nemwana mushonga wakasara kupi? Mushonga. Mushonga wakasara kuvanadi. Paimba yechitua. Rori yakauya ikamira mukati. Taendako ndakuvabvunza kuti pamba pacho ndepapi eh. zvinhu zvichifukunuka eh. havasi kuziva ipapo ndandichiriona amai vangu vachiri vapenyu ndakabva ndavabvunza kuti imba yacho makazoenda unogara yechitu ndeipi paglazi dzimba idzodzo futi dzakabuda ndakadziona ndakadziona paglazi dzakaona zvakafanana nehanzvadzi imba ndakaenda kuna baba eh. vachiti ndoko wakachera zvinhu zvavo si dzimba idzi dziri kungobuda futi paglazi nechemugomo so eh, avo vanditi atakambogara nechemugomo chichichi ipapo ndopandaiona ndichiona zinyoka riripo ipapo uyu ndakamubvunza akati ndakaonawo kuchi dzimba idzodzo asi nyoka hana kuiona enda ndichiona nyoka ipapo yakatoshama muromo dzimwe dziri mugomo dzimwe dziri pazasi kuri kuvanadi patakauya nema mwana wangu uyu paakahaya mapostori paasiza akasvika akati a ah, nyoka iyi yatiza yaziva yazimbwa yaenda chi iri kumusha kwenyu kuruzevha ndokwairi saka imi baba muri kutobvuma kuti zvinhu zvese zvitaura nevana ndezvenyu ehe hachokwadi eh, chokwadi saka imimi sababa imimi sababa vana vasati vakuzvuzvurudzai kuti uye kuno sei musina kuzvifambira apa muri kubvuma e ndezvangu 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 ko sei musina kuzvifambirawo sababa kuti harikana mbotigadzirisa zvinhu izvi zvaita se zvakunetsa mhuri yangu izvi ndaiedza kufamba mune vamwe vamwe ava eh. itai zvakati itai zvakati e asi hapana apa munogona kuiwana yafa hechi zvisingabude maifamba mega muchivanza nditi muchiti pamukuda isusu mukatiudza pamutogona kukurovai maitya makatadza kutiudza chokwadi kuti eh, zvakamira zvakadai zvakadai eh. uyu tina chakatora mari yakawandisa yekuti dai pamukuda ari pane chimwe chinhano yaakahaya mapostori akabvisa mari yakawanda ikaenda yese for mahara Ndizvo here baba kuti vana vakabvisa mari yakawanda muchiisa zvenyu kuti ndini? Akabvisa mukomana uyu kuti kuti andibatsire nini shuwa. Mm. Eh, paakasvika manje zvanzi yatiza. Yaenda yaenda kumusha kwa kwamakawana. Mm. Iyi yainzi yatiza. Eh. No maenda musha kwamakawana kwacho. Ehe. Kana kuti ndimi makaidedza. Pamwe munogona kuidedza kuti uya kunoku vanhu vauya uko vakukugarire. Pamwe izvi zvinoziva zvega amene Saka mauya panapa sekuru Tasvu makabatirwa vanhu makasubvuma nyaya. Maimbotanga tabvunza vanhu hanzvadzi pavakauya nababa panapa vakasoti Ah, patakauya panapa mm. zvakatangira kugirazi uko eh. Tiri kugirazi ikokoko saka kune zvaingoitika kugirazi ikoko mm. Isusu taidedzera ndichiona zvandandichiona uyo aionawo zvake uyo achionawo zvake iyo hamwendi vaionawo sei nokuti pakudedzera papai baba maiona chi nekuti pane vamwe pane vamwe vakabva kwaheadman Chigodora vakazviona inini ndaiona nyoka yani ichingoita so eh. ichimuona ichifamba pagirazi po paiapa so eh. eh. Iwe unozviona nefesi yako mvura. Mumvura umu manje umu. Fesi yako wazviona. Ava ah, vana ndo. Ah, ini ndakaiona. Asi chihombe manje. Eh. Chiraundi ichi manje chinyoka manje. Pese yako iri pakati. Pese yako iri pakati nyoka yatenderedza. Saka nyoka ndiyani? Ndiyangu. Manje ikusausa Handiti imi maishedzera muchiti chipo paya. Isu taidedzera chiti girazi penya maishedzera kuti chi mozi penga mozi penga mozi ndiye ari kupenga imi kudedzera mozi penga pagirazi. Ndadedzera kuti mozi penga. Aiwa. Mozi penga mozi penga pagirazi. Isu takatozotadza kuita girazi racho. Makamusika nduzi kanje. Robert, Robert, Robert. Mozipenga. Eh. Mozi akupenga. Eh, apo mozi ari kupenga ndikati ko zvakuitika ndezvipi? Ndakandavhiringika pfuti pamwe. Ai ai, imi musati mapa grass kana muri kumba muchiita zvinhu zvenyu. Hazvo zvamunoita here imi kuti mozipenga? Muri kumba. Eh. Inini vana vangu ndinovada. Asi zviri kuuya zvinhu izvi. Handisi kuziva. Handiti. Ndaiva neproperty baba. Eh, eh, ipapa. Yese. Apedza Eh, ndiye kukomana. kupwanya mozi wacho. Kupwanya zvese. Mozi. Eh, mozi wacho. eh. Hapana chandinacho. kana Mozi. kwani. Simudza musoro. Wakapedza kupwanya property yababa ke? Sure. Waiona chii changa chiri paproperty kuti uipwanye? Ah, inini ndatanga kuona pakadhi rangu ndatanga kuona fesi yangu inge isingaratidzike zvakanaka-naka kumberi ndandatanga kutongopwanya zvinhu Ichokwadi kweza nekadhi rateva tiri sefemili akatotora rezi chigero katanga kutoricheka tisingazoziva kuti zvii zvaanenge achionawo iye sezvaari kutaura iye achiita Ko pagirazi wakaona chi? girazi Ikoko girazi ukachira. Ah, ndakatongoonawo kune varume vandakatongoona paview Taura sina sekuru varoyi vayo. Iwe. Iwe une dzimwe hanzvadzi dzavo dzaakaona baba. Taura, taura varoyi wakaona. Wakaona nani? Ah, inini Ana tete ndakatanga wako. kuona ana tete ava handira vandakaona ana tete ava bvudzi zviso zvavo zvaitongonyangadika nebvudzi ringaita kunge chiita black black Tina chakwana. inini munhu andakaona anga akapfeka long sleeve shirt nehembe iri yeblack akakapira musana pandakamuti tendeuka ndinatsokuona akabva tendeuka pese andakaona inenge yababa wangu Bachakutarisa kuti kwanzi black long sleeve. Wakaonewa ke? Mumwe futi ndiani futi wakaona? Mumwe futi ndiani wakaona? ndakazoona mambo yangu akapfeka sketi yeredhi so vaitovhura dhoso saka vabva vangonyangadika Right, sikana wakaona chii nechi? Ini ndakatanga kuona dzimba dzemugomo idzodzo. Ndisati ndaona dzimba dzemugomo, ndakatanga kuona nyoka ikandishamira muromo. Ndizvo zvekuita songe ida kuuya kwandiri ndikavhunduka. Ndapedza kudaro ndobva ndaona dzimba dzemugomo dzewaiti dzanga dziri musaidi megomo. Kumusoro kune chitofu kuratidza kuti kumaini. Zvitofu zviya zvinobudiswa maini zviya. Nechiya munopindwa nevanhu mugodhi mavanopinda namo chimugodhi chavo chimugodhi chiya chiya zviri kumusoro. Ndichiona pazasi paine rodhi kuchiratidza kune dzimwe dzimba kudai so. Saka ndichiramba ndichiona ndichiona kudaro ndakabva ndaona mota two dzebhureki dzandakaziva. Imwe mota yaifamba ichienda kune shop kune hanzvadzi yavo apa. Saka ndadaro ndopandakaona munhu ari kuseri kwekaunda. Munhu anga ari kuseri kwekaunda ndichida kutarisisa ndakabva ndaona nyoka yakasimudza musoro ikanditarisa ichiita songe ikobra iri kushopu ikoko. Ndobva ndatanga kuona imwe mota yakufamba yakuenda sokunge kupurazi kunogara last born mumba mavo tete futi vanogara namukoma vavo apa. Ndokwayanga yakuenda futi ikoko. Vanoenda. Tete vavo ii mukoma wavo uyu vanoziva zita ravo vanogara ikoko. Ndokwanga kuenda imwe mota ikoko ikoko futi ikoko. Iwe mukoma vanoenda. Mari. Mari ani? Mari piri. Unotanga urima risa kumatoriziva kana kuti waona zatoona unotanga utorima Tatorizwa. vanowanza kuti variko variko Unogona kumutora mukoma wako. Mati? Unogona kumutora. Ah, toreke. Oro pamusha pangu inini kuvaka kwandakaita kana umbosika pano. Manje asati asika. pamusha pake. Ini pamusha pake ndinosika. Eh, saka dadu unomutora. Semati hatoreke. Sei wati hatoreke? Ndaiye asati asika pamusha pangu. Hachirisichiso chikonzero. Asike pamusha pangu. Asi apa hamusi kumutora kamuchimuendesa kumusha kwenyu. Sekuru vati unogona kuuya naye here pana? Eh, ndogona kuuya naye. Eh, kuti anditorapisa mwana. Anditorapisa mwana. Aiso zvinhu zvikumba kwako ka. Ndoti iwe ndokutora wega nai. Eh. Ndokupa tsvimbo panapa enda unotora wega zvinhu zvako. Tsvimbo ino chako ndokuzati dai waka. Paya paita ukacherera chakabva pa cha. Chakabva pa cha. Wotakura zvako wouya nazvo apa. Tobvisa zvinhu zvako apa wozvitenda ndiwe. Kuti ashuwa ichi ndechangu ichi. Totanga kurapa vana tisunungure vana ndizvo nai. Towirirana. Wawirirana nezvekutaura nasekuru here kuti unopiwa tsvimbo woenda kutora zvinhu zvako zvekuno. Tsvimbo iyoyo inokubatsira kuti ukwanise kuzvitora zvive pasi. Apa sekuru ndikutaura kuti icho kana wachinja mai wachinja nzvimbo kuti ndanga ndichishanda apa ndabvapo ndakuenda kunoshanda pamwe apa. That means chinosara kwokutanga here kutevera iwewe. Paunenge ugara ukanje kumunda kwamuri chitoripo pamunda ipapa pamukugara kumunda ikoko. Chiripo ipapa hanzi chinokuteerai. Kwete zvekuti anotatiza chadai ai ai. Saka pamunda ikoko kumunda kwamuri papaya pastendi. Ukurima chivo. Chibage. Unorima netractor. Urima nemombe pamwe nemaoko. Wakarima mahekita mangani ipo? Haana kurima hekita. One. Pakuti mvura yakanonoka. Yakanonoka kunaya. Right. So sirai ungava nemubvunzo yepakwira. Ah, handisina sekuru. Robert mangwana Saturday handiti? Kuseni seni mangwana tikauya panapa chakutsvagira motikari. Mune unotora zvinhu izvozvo. Mouya nazvo panapa. Tozvibvisa. Aidza zvibvisa mangwana Saturday kana kuti Sunday. Totanga kurapa vana tovasunungura vana vodzokera mabasa. Dzimba dzigare zvakanaka. Wanzwa mubaya? Wamanikidzwa here kudaira uroyi wako? Aiwa haizi right. Ndati wamanikidzwa here kudaira uroyi wako? Ehe ndiye uroyi ndakatora shuwa. Hama tindoviga uroyi ndinawo. Hanzi wamanikidzwa here kubvuma uroyi hwako? Eh ndabvuma. Wamanikidzwa here? Aiwa nomanikidzwa. Uroyi wakatoradi? Ndakatora shuwa. Anditaure zvekunyepa ndakatora ndakatora. Ndakatora shuwa. Eh ndinawo asiwo asiwo manje ndo unonzvenga manje kuti kana ndachinja imba uko ndiri kuno ndo pandisingazive manje apa kuti uku kwandakacherera uku unotevera here kuenda kwandiri kugara manje ndenge ndinacho here kwandiri kugara manje ngokuti chenge chiri uku kwandakabva ndopane mubvunzo wangu Ndikubvunza iwewe kuti iwe kuziva here kuti uroyi wakabata hadi unawo. Ndinawo ndinawo. Pasina kumanikidzwa? Ehe. Iwe ukupenga here kana ndiri right right? Ndakabata sure. Wakabata sure? Ya, ndakabata mushonga sure. Ndakabata. Uroyi. Uroyi ndikacherera. Eh, vanhu patisingazivi kuti kuchinja kwandakaita uku kuti unenge uri nzvimbo imwe chete here oro kuti unozoteera kwanenge kupurazi kwandakapiwa. Mapfupa emwana wako akaura South Africa sei akazouya kwauri iwe akaratidza kuenda kune mumwe munhu? Apa ndopanzwisisa. Sei mapfupa emwana wako waukaurayisa kuSouth Africa sei akazouya kwauri asina kuenda kune mumwe munhu? Ndopanosingazivi. Akauya shuwa. Ndakatya kuti ndibate. Ari kukumukira kamwana wako waukadya. Akauya ari spirit achidai. Kwakukumukira ari kukumukira mwana ere. Ndakamuka 5 o'clock ndobva ndagara so. Pamagumbeza paya pa ndaona kuti kuchii ndaona ndaona ruoko rine black ndobva zvadzoka uri mwana wangu rakundiguma adzakatoziva dzoko ndiri mwana wangu eh ndikati ah inini manje mumwoyo manje mwana wangu kusouth wokupondewa uyo wamuka ari achikumukira ndakaona ruoko iri rakabva iwe Robert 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 Pini Robert wakaona ruoko svika papi kusvika apa gumbo iri rakabva apa hameno kuti rakaperera mwana anga achiita sei anga achikumukira ka hameno kapanga kuti kuti ndimubate ndivige zvakanaka hameno ndopasikaziva ari kukumukira ka kumuroya kaukaita right pane ane chekutaura here Ai ndokoda kutaura kuti Nyaya yavari kutaura iyoyi hanzvadzi yangu iyoyi kuti tinozoifambisa sei sezvo munhu akafira kuSouth Africa apa hatitombozivi eh, guva rake kuti zve zvakufambiswa sei ikoko nekuti akazozvizivawo after 2 years. Muona kana tsoka dzemwana mukomana kutopenga dzarisiyana tsoka dzenyu mese. Eh, aizvo zvakatota muviri wese ipapo. Nezuro akatotiza akanobatirwa uko achitiza. Oh, tsoka dzava dzari munhu akutopenga dzarisiyana tsoka dzenyu mese. Dzarikuita break. Iyeyu neumwe wacho ari uko anotova wese because ari uko anogona kuto anotofamba netsvimbo. Hamene akaiona kupi tsvimbo yacho. Anotopfeka semapfekero ekumasowa ayo kuti anopfeka chinenge chinapukeni achitofamba akatodaro waanosiyira iye. Tikumuda pano. Anga ari futi kuSouth Africa kuti akangobvawo achipenga saizvozvo. Right, kana musina zvimwe zvokubvunza vazukuru vangu, mhuri ngaisimuke ende panze. Ndine imwe mhuri iri panze apa. Zvakanaka. Kana musisina mubvunzo, mombobuda henyu panze. Tichazokushevedzai, tokupai mishonga. Baba tovapa tsvimbo yekuti vazonotora zvinhu zvavo sekutaura kwaitwa nasekuru. Pazvino chimbobudai panze, timbotaurawo neimwe munhu. Ndinotenda. Handizivi hangu pamukoma wavo kuti anozonetsa, munozotivapa zvokuti Ndikavapa mushonga vaenda navo. Vapfave vabvume kuuya. Yomiravo mashure.